Sylvester. Just hold on. Welcome to Slime Media. My name is Sylvester Tafumane. We are here to discuss a topic in this morning talk show live from our studios here in Zimbabwe. Nasuno turakutaura nezvemusoro wenyaya unotiyo mwana anodaidza baba vake kuti ani, ivo baba vake zvavakachinja kuita mukadzi vasati vamuzvara namai vake. Baba vakanga vachiti ivo munhurume, ndokubva zvazovabatawo vakazonzwisisa mukati mavo kuti ivo vanofanira kurarama semunhukadzi, asi vakanga vatove nemwana. Muchirongwa chinechi ngatitaurei nezvazvo. Toda kunzwa mafungiro enyu ekuti mwana anopinda stress yakadii yekuti haasisina baba nekuti baba vakachinja vave munhukadzi. Uyo vaamai manje vakambenge vari baba, saka mwana uyu anovadaidza kuti chii. Ivo vakambenge vari baba vake, asi zvinezvi vaamai vake. Hatisi kutaura mazita evanhu, hatisi kutaura mazita evana, nekuda kwekuti tichengetedze kodzero dzevana. Hungu amai vakaita kodzero yavo yekuita zvavanonzwa kuda muupenyu hwavo, asi isusu sevanhu vedunga munhu vanogara mucommunity yemuno muZimbabwe toda kutarisawo kuti mune ramangwana kana mwana uyu ari pakati pevamwe vana vakamubvunza kuti baba vako vari kupi, anoti chii. Amai vake original mother varipo, asi vaimbova baba vake zvinova amai. Saka zvinova kuti mwana uyu ana naamai vaviri. Saka patiri kuda kunzwisisa ndepekuti iye mwana kana akatarisa baba vake kana kuti amai vake ava vaamai iye zvinezvi, iye pache zvake anovadaidza kuti zvinosiya mwana ari papi. Isusu tangoti ngatikurukurei nezvazvo mukati metsika nemagariro evanhu, uyewo zvekare tichikurukura nyaya iyi tinoda kuzeya tichipinda munyaya yekuti kana vari vanhu ngatiti vanorarama vachizvitiwo vari mugays and lesbians association, kana kuti magays kana kuti malesbian, vakaadopta mwana avanoti baba ndiye ani pakati pana naamai vaviri, kana kuti waanoti amai ndiani pakati pana baba vaviri. Makasununguka kunyange imimi muri muassociation yegays and lesbians kuti mutaurewo imimi maonero amunozviita maererano nekodzero dzemwana anoadoptwa, kana kuti zvatiri kutaura nezvazvo kuti mwana akazvarwa nababa vake vachinge vamuzvara ndobva vazofunga kuti ivo zvakakodzera kuti ivo vararame semunhukadzi, ndo zvavari kunzwa mukati meupenyu hwavo. Vakachinja nhengo yavo vakave munhukadzi, sekutaura kwatiri kuita zvinezvi munhukadzi. But however, I want to start by saying thank you so much to our sponsors, Tiz, who is the director of We Fix. They are sponsoring this program, and we want to get to talk to them as we wait for your conversations. I also want to remind you that we are live on Facebook, we are live on YouTube. You can post your comments, whether you are live on YouTube or on our Facebook page. We can also see your comments and we can post your comments. If you want me to post your comments, we are not going to post any messages that are derogatory, that are going to be targeting anyone, that are going to be scolding anyone. We are not going to do that. However, before we go, I just want to invite Simba to come and talk to us about their products and services. Ngokuti vari kuzvifambisa sei vari We Fix muno muguta reHarare. Vanova ndo vatungura chirongwa chinechi chanhasi. Regai tibadaidze muchirongwa. Mkomatizi makasimba here? Takasimba mane. Tinotenda nekuti panguva inoi netopic yenyu yamuri kutaura iyi. Very interesting topic. But anyway, let's get to business. Right? Yes. Similar with one and the same company, brother and sister. We offer you cell phone repairs, unlocking, upgrades, data recovery from your phones. Right. We are head on with technology. Right now, we've got our new technology called the nanotech, which is the new technology just after the tempered glass. Right, there is no need for you to put shutter glass each and every 2 weeks when you drop your phone. We've got what is called the
nanotech, which is nanotechnology, a thin layer coating on your phone to protect your phone from liquids and scratches, and also it toughens your LCD, so you don't have to replace your temper glass or even to replace your screens regularly. That's keeping your data most of the time. But in any case, if you do happen to break your cell phone, we are able to give you that service, replace you with high quality screens with warranty that we do in a short space of time. Under 30 minutes, you get your phone back right into its original state. Over to you, Mr. Sylvester. And if you want to get to us, you call us on 0772 943 270. That's 0772 943 270 if you need more information. So you can either WhatsApp or give me a direct call. We will give you the service that you require. Can you repeat your number? Just 26377. As you can see, I'm driving, so the network is a little bit okay. Yes, who the number? But you can always try the WhatsApp. Yes. Yes, go on. Thank you. Your phone number again? I think on a contact number 0772 943 270. Thank you so much. Someone would want to know concerning these phone repairs. Where do you get your spares? Because sometimes people start to say, phone repairs don't use genuine parts. What is it with you? How do you do it? Okay. We get it straight from our supplier. That's from our source in China, where they actually manufactured with the best quality that we test before we ship them. They are tested before they are shipped. Mm-hmm. Mm. And if anyone wants to come to your workshop or your sales place, how do they get? Where do they find you? Okay, we have got two branches. One in Resende, there's Corner Speak in Resende, and the other one is Jason Moore. Do a pick up and drop. If you're a busy person and you don't have the time to actually come in to the workshop, we can visit you, collect the phone, repair it, and return it to you. Yeah. Thank you so much. Before you go, yeah, yes, go ahead. Oh, you go ahead first, eh? Yes, give me your phone number again. Sorry, I didn't. Your phone number again. Okay, our contact number is 077 943 270. That's our call number. Yes, the same call number is the same WhatsApp number. Oh yes, thank you so much. Any last words that you would want to tell your potential customers and those who are existing? Right, we are the right type of people. We are the right people for your mobile repairs. We have been in business for over 20 years, so we know what we are doing and we know what we are talking about. We are giving you the right service for the right price. So if you have any problem with your mobile devices, that includes your cell phone, your tablets, that we can give you that service that you need in a short space of time. To those that want to buy spares from you and repair their phones, maybe the Pindura or Mutari, are you in a position to sell spares to other service providers? Yes, that facility. You send your phone via FedEx to our address that we'll give you.
once you are interested or you want our services. You send it there and we send it back to you. So you use FedEx, it will take you 2 to 3 days to get it repaired and send at the same time. So the process will take you 2 to 3 days, depending where you are sending it from. So if Do you it's sell space to other? The other cities might take you at least 3 days, but we do offer that service. Okay. So you said usually. Do you offer? Do you sell spares to anybody else who is also repairing at their own workshop, not your workshop? I didn't get that one. Can you come again? Do you sell spares, phone spares? Yes, we do offer spares. If you want your own technician to fix your phone for you, we offer you those spares. You can buy them off the counter. For example, what spares do you have that are readily available as we speak? We have got the current ITEL space with ITEL coming in. We have those space like the P30, P36, P36 Pro, A56, the latest S16 ITEL. Those are just for the local people. We also provide you with 12 iPhone Max, iPhone X, down to even the iPhone 5. We still have got those space. The S20, the S10s, all the models going downwards from the current one to the old models that you might think that are no longer in existence. We do have those space. If we do, we can simply outsource it for you in a short period of time. Right. So, thank you so much for joining us in this program. Thank you, Mr. Sylvester. Mr. Sylvester or Tapfumane, or we should call you Sly. Thank you very much for your time. Thank you so much, sir. Yes, thank you. All right, good day to you. There is Simba who has been talking to us about the services that they offer. They are talking about the nanotech technology, which replaces the shutter glass, which is the best. Instead of you replacing the shutter glass from time to time, you can now do it once and for all. We have heard from Simba who are moving with the technology. Baba vachibva vazochinja kuti ivo vaitewo munhukadzi. Nyaya yatinoda kunzwa nezvayo nhasi uno ndeyekuti mwana anoti chii kuna vave amai vake iye zvino izvi. Ndo musoro wenyaya muzuva ranhasi uno. Tati hatisi kuda kutaura mazita, uyewo zvekare hatisi kuda kutaura nezvemazita evana vari involved. Ngatiende kumamessages iye zvino izvi abvira kupostwa nehama dzedu vari kuona Sly Media vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Zvikanzi izvo naCourage Ngomasha anzi zvanoda atopedza worship dumba. Zvikanzi pakaipa Belinda Kaseke. Zvikanzi hondo yamatanga iyi ihombe munoipedza here? Aiwa, haizi hondo asi kutaura zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu mazuva ese, kana tichikutira kuti tizive kuti ramangwana remwana rinomira sei, uyewo kana tichitora madecisions edu tinotora madecisions tichifungawo here kuti zvinozoafekta vana. Pfungwa dzako dzinogamuchirwa. Belinda Kaseke, ndo zvawataura izvozvo. Handitika tina wesha tawanda. Zvikanzi apakati ndo message yake iyoyo. Ras Chidza, zvikanzi babakadzi, anovadaidza kuti babakadzi ndo matauriro aRas Chidza. Emi zvikanzi inyaya iyi
count me out zvikanzi ina ndimo munyaya iyi ndenyu mega taurai mega anditika wesha tawanda zvikanzi anodeedza kuti anodeedza kuti gurundoro kuna vave amai vake iye zvinezvi asi vari vakamuzvara vari baba vasati vafunga zvokuchinja zvikanzi anongovati amai futi and then vomungepera kuti baba vako vomunyepera alright hanzizvo vomunyepera kuti baba vako vakafa ndo mastress atiri kutaura nezvawewaya kuti zvinenge zvichiita here kuti unyepewo uchinyepera mwana nekuti community inogona kunge ichiziva nyaya iyi zvokuti mwana wayo anopedzisira kuchikoro ave kutaurwa nevamwe kunzi uri kuzviziva here kuti ivava amai ava ndo vachi baba vako ndo vave amai vako something like that nekuti amai vake nyakubereka varipo asi baba ndo vakachinja kuve munhukadzi zviri kureva kuti mwana uyu nekumwe kutarisa ana amai vaviri regai titoro iri kubva kuna Tawanda Dzingorira zvikanzizvo natawanda Dzingorira it depends nemood ina baba vacho musi wacho anogona kuvati baba kana vakatsamwa ovati amai kana vakafara depending nepavari anogona kungovadaidza zvavanenge vachifunga handitika handizo aiwa mameseji anenge achituka hatisi kutaura nazvawo nekuti munhu nemunhu anoita zvaanenge anzwa kuita anenge achizivawo kuti kodzero dzake dzakamira sei rega tiende zvikanzi naVigilant Chigora akura mwana wacho uya ukatoziva kuti akura mwana wacho akatoziva kuti kunyepa ndo matauriro aVigilant Chigora rejoice chinonzura zvikanzi morning watibata uri kupiko tikuziva tiri kutoona uri YouTube channel yedu handiri tinotenda zvikuru kwazvo rejoice zvikanzi nanuyo ndiani chatinyara Dorcas zvikanzi ed kana chida kupinda muchirongwa regai tidai so kana chida kupinda muchirongwa chinechi handiri chaunongoita iwewe kutora link redu iri ratiri kuisa paningirikini pano pachannel pedu apa handitika pama-comment section wopindawo live wotaurawo macomments auda kutaura asi hatisi kupinda mumacomments tichitaura mazita evanhu mazita evana kana kuti evamwe vanhu asi tinoziva kuti zvatiri kutaura nezvazvo zviri kuitika munharaunda yatigere ndaisa ningirikini link iyo yakanzi streamyard.com iyo chako kuklika pakanzi streamyard.com ipapo video yako inobva yauya kunoka tichinge wapinda muchirongwa wobva wapa pfungwa dzako kuruzhinji rweZimbabwe ndo zvatoda kuti tinzwe kuti imimiwo munofunga kuti kudi mwana anodaidza baba vake kuti ani ivo baba vake zvavakachinja kuita munhukadzi ndo musoro wenyaya nhasi uno mangwanani ano pabreakfast show inoi paSly Media iri kubuda paFacebook page pedu uyewo zvakare nepaYouTube channel chatinyara Dorcas zvikanzi nachatinyara Dorcas anoti babaka handiti ndibaba vake zvekuchinja hazvinei naye ndo pfungwa dzaDorcas chatinyara. Thank you so much for watching. She's watching live on our Facebook page zvikanzizvo naEmmanuel Nyakonda kana akura munonyepa ari kupindirawo mwanga anyora apa right zvikanzi nemwana kana akura zvinonetsa kuti azoziva kuti aiwa ndo zvakaita amai vangu ndo zvakaita baba vangu iye zvinezvi vaamai vangu kuchikoro vamwe vana vakamubvunza kuti baba vako vari kupi iye mwana anenge achiti chii munhu neupenyu hwake siyanai munhu ararame zvaanoda mwana wacho ndewake here mwana ndewake waakaita nemumwe mukadzi achiri baba achitonzi baba ndio baba vacho achitonyenga musikana achiti ndakufarira amunyenga vachibva vasangana pabonde pachibva pazvarwa mwana mushure maizvozvo nokufamba kwenguva baba ava ndobva vazochinja kuita munhukadzi iye zvino zvekutaura kwatiri kuita munhukadzi saka zvavave munhukadzi ndo pataakutaura manje kuti mwana uyu anovadaidza kuti ani ivo originally biologically even after DNA test zvinoratidza kuti ndiwo baba vake hapana manyepo ndo patiri kuti anovadaidza akuvadaidza kuti ani uye mwana uyu toti haasisina baba here ndo musoro wenyaya mwana haasisina baba here saka tinoda kunzwa pfungwa dzenyu imimi ruzhinji rweZimbabwe kuti munoti kudii zvikanzi naitai manakira mwana
mwana munhu neupenyu hwake, siyai munhu ararame zvaanoda, mwana wacho ndewako here? Alright, iri kutaura isusu anzi mwana wacho ndewako here? Aiwa, shona inoti mwana ndewe munhu wese, asi madecisions mamwe atine tichitorawo tine chida kutaurawo sawo kuti anoaffecta sei mwana, kunyange mwana ari kurarama baba naamai vasiri pamwe chete. Mwana iyeye kana asati amboona baba vake oro asati amboudzwa naamai vake kuti baba vako vanogara kwakati, pamwe anenge achinyeperwa, mwana iyeye zvinotomaafekta ari kuchikoro. Pamwe vana pavanotaura zvokuti baba vangu, pamwe anenge achitenza kana kuti senemi yekwaamai, amai havana kumutaurira nekuti vakarwadziswa nababa vacho, vakati handisi kuzokuudza kuna baba vacho, kana kuti baba vacho vakaitawo zvisina kunaka mushure mekunge vamitisa mukadzi, vakabva varamba nhumbu iyoyo, havana kuzoita se, havana vakabva vati handinei nechekuita nemwana iye. Saka haisi mhosva yaamai ava kuti vane mwana wavo ane senemi yekwaamai, zvaane senemi yekwaamai haasi kuvaudza kuna baba, nokuti baba vakabvira varamba. Ana baba tine nyaya, inyaya dzese dziri kutangira pana nababa vanochinja, vachinyenga musikana, vachitaura naye, vanenge vachiti aiwa ndichakuitira zvese, tichagara zvakanaka, uchave mukadzi wangu wenhaka. Asi kana azove nepamuviri vamuramba, osara aine mwana, vobva varamba nenhumbu yachona. Panotorwa birth certificate havauye, ukavafonera vanoti usanditaurira nezvazvo. Zvese izvozvo zvinopa mastress kuvana, nokuti mwana wese kana ari kuchikoro anovhaira nababa vake, anovhaira namai vake. Apa tiri kutaura nyaya dzakasiyana siyana, uyewo tiri kutaura zvokuti kana vari ngochane, vari malesbian, vari vakadzi chete, mukadzi nemurume vanogara vese, vobva vaadopta mwana iyeye waanodaidza kuti baba ndeupi, wanodaidza kuti amai ndeupi. Ndo nyaya tiri kukutura nezvayo, tinzwe pfungwa dzenyu kuti mwana iyeye anosara ari papi. Uyewo zvekare kana vari varume vari magay vanenge vaadopta mwana, vobva vaita sei, vobva vakugara naye, waanoti baba newaanoti amai ndeupi. Uyewo kana achibvunzwa nevamwe anovapindura kuti chii. Uyewo imi muri mukati mazvo munotaura kuti chii kumwana wenyu wamunenge maadopta. Ngatitaurei nezvazvo, hapana ari kunyaya mumwe, tese toda kungonzwawo pfungwa dzenyu. Tiri muchirongwa chinechi chebreakfast show paSly Media TV, saka toda kunzwa mafungiro enyu. Handitika tisingatuke munhu, ngaticontributei, ngativakei society yedu pamwe chete. Hatidi mashoko ekurwadzisana, hatidi mashoko ekutukana, asi nyaya yatataura nhasi uno mainzwa. Mwana anoti chii kuna baba vake vakamuzvara vari munhurume, vasangana naamai vake pabonde. Mukufamba kwenguva ndobva vazochinja, vakati inini ndinonzwa kuve kuti ini mukati mangu ndiri munhukadzi. Vobva vachinja, voenda kunoitwa operation, vochinjwa nhengo, vobva vamereswa mazamu, vakutorarama semunhukadzi. Upenyu hwavo zvakanaka, zviri kuitawo zvavanoita sezvavanofarira. Right, ngatidzokere zvakare kuma-comments. Handitika anofanira kuti baba kana akura adaidza nezvanodaidza kana kuti mambokadzi. Ipfungo yaSandi. Rekati kande message yako apa toni. Hatuna tinokwanisa kukandika here apa. Right, apa inenge kuti iri kuramba kukandika ndaiverenga. Handitika rega tiende kune vamwe. If you don't have facts nenyaya iyi you talking about, ndobataura zita zvekuti akanodanana nemusikana what mukunyepa, and how does it matter mwana uyu is well informed nezve transgender. Pinda muchirongwa Patience utaure nezvenyaya yako iyoyo, asi semanzwiro atinoita isusu ndeyekuti munhu akachinja, asi asati achinja akamitisa munhukadzi, amitisa munhukadzi achibva iye azochinja, ndo manzwisiro atinoita. Iwo kana uri kunzwisisa zvetransgender, uya utaure nezvazvo pachirongwa chinechi. Patience, thank you so much for joining us here. You are watching us live on Facebook. We are broadcasting live to our Facebook page and our YouTube channel. Zvikanzi Patience, what facts do you want us to have? We are just talking about the issue yemwana kuti mwana uyu anezodaidza ani. We are not talking about transgender specifically. We are talking about the rights of the child to have a father, the right of the child to have a mother. That's what we are talking about. Those are the facts that we are looking for from you to discuss this. We are not saying something to anyone or anyone kuti amedzema zvinhu zvaasiri kuda kumedza. Tiri kutobvunza kuti iwo pfungwa dzako unotiwo kudi, ngatinzwe mafungiro ako. Anditi rejoice,
kweche hanzi baba ndi baba havafi vakachinja anotongoti baba zvekuti vakazochinja hazvina basa. Ipapa pane nyaya Rejoice nyaya yawataura tiri kuinzwa asika amai vanenge vakuti kuvanhu imini musandione semunhurume nekuti inini ndiri munhukadzi iye zvino izvi handiti. So ndo nyaya yatiri kutaura nezvayo iyoyo kuti aiwa zvakamira sei. Nhamba dzadziri dzasimba idzo ndo dzasponsor wedu kana muchida kurepair maphones enyu makasunungukawo zvekare kuti mumufonere akurepaire maphones. Anenge achitaura nezvenanotech technology inoreplace mashatter glass once and for all. Do nyaya yanga ichitaurwa naSimba handiteka tinotenda zvikuru kwazvo. Right, you can also read more about these stories on our Facebook page, on our YouTube channel, and also visit our website slymedianews.com. Rekatidzokera zvakare kuma comments. Handiti hanzi anongomudaidza kuti baba hazvina basa. Ndopatiri kutaura kuti amai vakachinja vanenge vasisade kunzi baba. Ivo kana varipo vakasununguka vari amai vachinzwa tiri kutaura nezvenyaya ngavapinde muchirongwa. Hapana anorambidzwa kana iri kodzero, hapana anorambidzwa kutaura nezvake. Flari Sharon Banda zvikanzi haifuni wena leyo haasiriye wekutanga kuita ngochane aine mwana ende haasiriye wekupedzisira, so mind yo hokoso. Ndi Flari Sharon Banda. Aiwa ndo zvatiri kutaurawo nezvazvo kuti haasi wekutanga. Hazvisi kureva kuti vanhu vese vari kusungwa vaba nhasi, hazvisi kureva kuti ndo vatanga kuba. Majere takawana ariko, zvakawanda zviri kuitika takawana zviriko, mari yatiri kushandisa takawana iriko. Nekudaro tiri kungotaurawo kuti mwana anonzwa sei uyewo zvekare situation yake yakamira sei. Kana mwana achistresswa nekuti haana kubhadharirwa school fees, vamwe vese vari kudzingwa muchikoro, izvi zvinotadza here kumustressa? Ndo nyaya dzatinoda kubvunza nekunzwisisa kuti zvinenge zvakamira sei. Mwana akaenda kuchikoro asina bhutsu, vamwe vese vaine bhutsu, zvinomustressa. Mwana akasaudzwa kuti baba vangu ndiani, zvinomustressa. Kunyange amai vakamitiswa baba vari vapenyu vachiri baba, akasaudzwa kuti baba vako vari kupi noti vakaramba nhumbu, zvinongomustressa. Izvi ndo nyaya tiri kukurukura nezvazvo. Zvikanzi naMolini Mutetwa anoti tete kuti zvireruke, ndo mafungiro ako iwayo. Molini Mutetwa, thank you so much for your contribution. You are watching us live on our Facebook page. We are broadcasting live on Facebook and also on YouTube. Zvikanzi Rejoice chinonzura sekunda kubata ndiri ku South Africa ku Joburg. Tinotenda zvikuru kwazvo. Kuri sei ku Joburg ikoko? Tinodaira kuti aiwa muri kuzvichengetedza mazuva ano ecorona. Ana Mutungwazi zvikanzi izvo chichitsva apa kwanai, regai aite upenyu hwake nemwana wake. Hatisi kutaura amai, tiri kutaura nyaya yemwana kuti mwana anozviona sei situation iyi. Munhu ari kutoita apfuurira mberi neupenyu hwake ende haanyare nazvo, haazvivanze, anozvitaura. Munhu wese ari mucommunity anotozvitaura kuti uyu mwana wangu, ini ndiri munhukadzi ndaimbova munhurume, asi zvinhu zvaari kuita zvaanovanza. Saka haisi nyaya yekuti tingati pane watiri kunyeya kana kuti tiri kuita sei. Ndosaka tisina kutaura zita remunhu kuti nyaya dziri kuitika kuvanhu vakawanda muno muZimbabwe nekunze kwenyika kwamunogara ikoko. Kana tarisai Treta anoti handakadzi. Ndo mafungiro atarisai anoti handakadzi. Rekatione zvikanzi naElizabeth Chimedza. Ipapo pakaoma shuwa. Iye mwana anotonzwa kuti ndiwo baba vangu asi vachinja vave munhukadzi. Ritori dambudziko kumwana. Iye baba vake vakupfeka dress pakaipa. Ndo contribution iri kubva kuna Elizabeth. Handitika ndo contribution yake iyo. Zvikanzi izvo na Penignancy Chasius Petinesity Mahachi. Mazita kupfekerana handire. Zvikanzi regai ndibvunze Kim hanzi Kardashian kuti anoti kuna mudhara wake ndozoenda kuna
kuna tatenda regai ndimbofambira nyaya yacho sibusisiwe maka pro moyo. I guess the child needs to understand, especially when close people won't judge the situation. Watching from South Africa, thank you so much sibusisiwe siyabonga kakhulu kunjani namhlanje kona ngale South Africa. Nyathemba ukuthi hayi liyasibamba liyasizwa liyasibona kakuhle kona ngale South Africa. Namhlanje sikhuluma ngale indaba uthini wena kona ngale South Africa ngale indaba namhlanje akuxoxela asingafuna ukungena ngevideo aya siyakunikeza phela i-link leyi ukuthi ungene kulolu hlelo lawe ucasise usithela ukuthi wena ubona njani into leyi eyenzakala emhlabeni. Tilipa Slime Media TV tutoroze kare nenyaya yokuthi mwana anotichi kuna baba vake vakachinja kuve munhukadzi mushure mekunge vamozvara zvanzizvo hasi kwekutanga saka zvina basa aiwaka tiri kukurukura nyaya dzinoitika mukati meupenyu hwedu isusu vanhu hatingaregere nyaya yekutaura nezvemunhu akaponda munhu tichiti akazviitira zvinhu zvake. Aiwa tiri kungotaura nekuti muchirungu zvinonzi izvo a naughty boy next door is not useless for he is used as an example. Ndiri kungopawo semuenzaniso, a naughty boy next door is not useless for he is used as an example. Kana uri munhuwo anoita basa raanoitawo uri pambi chirungu chiri kuti you are not useless for you are used as an example kunzi usaite seuyoyo. Handiti mazvona kana uchiba hausi useless ndokutaura zviri kuti hanzizvo unoshandiswa semuenzaniso kuti pano pamba handidi mwana anoba semwana wekwanhingi. Ndo zvatiri kutaura nezvazvo handiti ndikaitende kumacomments nekuti nyaya iyi ndeyenyu haizi yangu toda kunzwa pfungwa dzenyu. Zakaria watibata uri kupiwo tikuona kuti uri kutona uri paFacebook. Baba ndibaba hazvive zvakachinja chakatanga ndo chakachenjedza ndo pfungwa dzaZakaria idzi. Handiti baba ndibaba alright ipapa amai vanozobvuma here kuti uvati baba nekuti tinoona kuti mucommunity imomo munotori nekunetsana kwevanhu kwekuti inini ndiri munhurume handisati ndachinja hangu asi kana ndikada kupinda mutoilet yevanhukadzi nekuti ndinofila kuti ndiri munhukadzi ndinofanira kungotenderwa kuti ndipinde mutoilet yevanhukadzi asi nhengo yangu isati yachinjwa. Asi zvandinofila inini ndiri kutopfeka bra ndine ndine body yekuisira ndine maartificial breast ndinobvumirwa here ndipinde mutoilet yevanhukadzi. So those issues all come together in these situations. However, we are saying if you are in it, come to us, talk to us, let's hear what you feel, what you perceive, what you think about these issues that are happening in our society. We want to learn from your feelings. We want to learn from what is happening. We also want to take into consideration the rights of a child. The right of a child to have a father, the right of a child to have a mother. That's what we are trying to hear, what you say. It's not excluding anyone, but everyone can come in and join. If you want to come in and comment via video link, I've just posted on our comment section on YouTube or on Facebook. There it is. Yes, mind wokosho wokoso but sometimes kuvengo chani it's your genes anenge ato kanganiska. No, we are not talking about that. Izvo zvezvo takatombo zvikurukura tikadaidza vanomiririra vekuma gays and lesbians association vakauya pano pastudio pedu. If you consult them, they will tell you Slime Media invited us to discuss this. This is where we started before we suspended our talk show programs. We invited them, they came personally, they had a chance to deliberate and to talk about their own issues live on Slime Media TV. We are not talking about something that we have not discussed with the association. We know them, we talk to them, we have their contacts, but we are saying now we are on a platform where we are asking you, our wonderful viewers and our listeners, about this issue. Munoti wokudi imimi musiwo tanga takananga nawo nekuti ayo kana munhu achida kurarama ari ngochani anozvifambisa sei uye anonzwa sei uye tichitarisawo kuti ivo vanotreatwa sei nehama dzavo, vanotreatwa sei neshamwari dzavo, vanotreatwa sei kuchikoro kana kuti kumabasa kwavanenge vari. Takataura nezvazvo haizi nyowani ungakufungidzira kuti tauya panapa kuti tizoataka vanhu. This is a platform where we give everyone a chance to speak, a voice to speak, a voice for the voiceless. So nyaya yatiri kutaura nezvayo nhasi ndeyekuti mwana anoti chii kuna baba vake vakachinja
kuita munhukadzi. Asi pavakamuzvara vakatodananawo naamai vake vakaita bonde achibva baba vazofunga kuti inini zvandinonzwa kodzero yangu chaiyo ndeyekuti inini ndive munhukadzi, vakanoita transgender vakabva vaita munhukadzi. So iye zvinezvi taakuti mwana anovati chii? Ndomubvunzo wedu watiri kutaura nezvawo nhasi. Tipe pfungwa dzako pano paSly Media TV tichinzwa kuti imimi munofunga sei. Handireka if you want to sponsor and advertise on this program, you are also free to do so on any of the programs that we host here on Sly Media TV. All you need to do is to get in touch with the relevant department and speak to Robert. You'll be able to talk to you. If you want to have a live stream of anything in Zimbabwe, whether it's a corporate function anywhere in Zimbabwe, we are able to do that. If you want to live stream a funeral due to the COVID restrictions that are around us these days, we are able to do that because there's a restriction of the number of people that can attend a funeral. We can do that. Even a wedding, we can also do that. You can also come and advertise on this talk show. Rekatidzokere kuma message. Imwe nyaya inofanira kunge muchiziva nezvayo ndezvekuti mwanakomana akashaya mushure mekunge achekwa musoro nemabody parts ake anonzi tapiwa, achange achivigwa mangwana kwamurehwa. Tichange tiriko tichistreama live pa YouTube channel pedu, nekudaro laikai YouTube channel yedu inonzi iyo Sly Media TV. Panowe patiri kubroadcasta iye zvinezvi. Kana uri kufacebook mangwana tinenge singabroadcasta kufacebook, tichibroadcasta kuYouTube chete. Handitika so musoro wenyaya watiri kutaura nezvawo ndo watiri kuti aiwa ati kurukure. Handitika uyewo national team yedu yeZimbabwe yakaita zvinofadza zvinodadisa, yakarova chikwata cheBotswana national team. Nekudaro chikwata chedu chapfuurira mberi, chapinda mumakora finals. Handiri reka tidzokere kuma messages. Ndimi varidzi vechirongwa. Moleni mutetwa. Dzimwe nyaya dziitei masikati, nawo taakutanga basa toionawo sei live yacho. Plus ini ndakatonzwa mai vemwana uyu vachimuti tete murume wavo musi wavapiwa results. Di kutaura kwa Molino kwanditika message taiisa apa nditi zvazvakanakira ndezvekuti we are broadcasting on a video on demand platform. It means you can watch this program anytime, anywhere, and continue with the conversation even when the program is on Facebook or is on YouTube. You can continue to discuss. We can continue to discuss these issues so that we build a society, so that we get to understand how to respect other people's rights, including the children's rights. This is the matter of the day that we are deliberating. Mwana anoti wokudi. So you can come back and watch per lunch ni tea time. Yes, thank you so much Molin mutetwa watibata uri pa Facebook. Andika Elizabeth Chimedza ipapo pakaoma shuwa. Iye mwana anotoziva kuti ndivo baba vangu asi vakachinja vave mukadzi. Ritori dambudziko kumwana iye baba vake vakapfeka dress. Ndaboiverenga handiti comment. Reka ndidzike ndiende kuma comment manyuwane. Yes, Shielia in Korea. How is Korea this morning, Shielia? Thank you so much. You are joining us live on our YouTube. Yes, thank you so much. Our YouTube, if you are not aware, is Sly Media TV. There you are. You can be able to listen and watch this program as well. Right. Zvikanzi na ningirikine na mahachi. Rega ndibvunze andaboiverenga. Andiudzokera kuma comments akudhara nditi. Rega tiendewo futi tiende pama new comments ari kuratidza kuti apinda iye zvinezve. Mapanga zvikanzi baba ndi baba. I'm sure if the child is taken through counseling, eventually he or she will understand, because in life we make choices that make us feel comfortable. Do contribution irikuba kuna mapanga anditika in life we make contributions, we make choices that make us feel comfortable, right? Munhu unenge ndo zvaunenge wafunga ikodzero dzako idzodzo, asiwo pane kodzero dzemwana dzinenge dziripo ipapo ndodzatoda kuziva kutiwo zvinomira sei. Ndikandiyo utsvage comment yako apa pandiise pandikande handitika mapanga icomment yabva kuna mapanga iyo. Reka tiise pa
screen up, we are not manufacturing comments. We are listening to you and watching to you and reading your comments as we also post them on our screens. But if you want me to post your comment, make sure you post something that is printable, that can be read. And right, Queen, Nubian Queen. During the first DNA test results, the individual said they will always be the child's father. Yes, thank you so much for contributing, Nubian Queen. Tinotenda zvikuru kwazvo. Saka papindurwa mubvunzo iwo kuti kuna baba anovata ani, kune vavawo ati anovaita anoramba achiti baba, sekutaura kuri kuita Nubian Queen. Andika, yes, which is good, as long as baba vachigona kuti zvandave munhukadzi undidaidza hako uchiti baba, asi kune kumwe kutaura tinoona vamwe vachiramba kuti iwewe usandidaidze kuti munhurume because I am a woman, ndiri munhukadzi inini. So ipapo community inoti chiwo Queen na wataura. Thank you so much for contributing. Saka community inokutiwo kuti ikakuti baba Sylvester, would you accept that? Would you not see that as an insinuation towards your persona? How do you perceive that when the community starts to call you Baba Sylvester, when you have taken a decision, a right decision in your own right to transgender, and then at the end of the day, you want the society to call you a woman, which is right again in your own respect. So society, would you accept it? That's another question. Ronald, you declare war. Na aiwa. I think if you go back to the person that you are talking about here, we are one of the first channels in Zimbabwe to interview her before she left to live outside of the country. If you talk to her, she will tell you that we were the first to give her platform to talk and deliberate about her own issues, her own feelings. We are not new to this. We are not declaring war against anyone, and we know we respect their decisions, but we are just looking at the society and also the rights of the child. What does the child think about it? We are not declaring war unless you are propagating that. We get into fist and fight. We are not doing that. I think we get to talk with everyone. Like I've said, we have invited people from the Girls Association, which is which has an address here in Zimbabwe, where if you want to go to their place and speak to them, you can also go. They are in the open and they are talking about it every day. They speak about themselves. They speak about their own rights and they advocate for so many things. They are human beings in Zimbabwe. We are not declaring war against anyone, but we are just looking at what does the child think. Vachazoita sei kana muchinge marambana? Mubvunzo unouya iwoyo, hamusati mambounzwa here. Vana vachazoita sei? Ndozvatiri kutaurawo panapa kuti mwana anofila sei, mwana anovati chii. Ndozvatiri kuita sei, zvatiri kutaurawo muchirongwa chino. We are not declaring war against anyone. And if there is anyone who has seen a link, they are free to come on this conversation so that we can speak to anyone who is in the same situation that we are talking about, can come and speak to us, can come and speak to the community. And if anyone has a child in this respect, if they want to go live right now, they can do that, and we get to understand and hear, so that we learn as a community to live with our brothers and sisters who have taken their decisions to go through transgender. It's simple. We are here to discuss these things. We are not declaring war. Yes, right. Andizvoimia matangaika na ndokaisa zita ndaona maitirwa live imi aiwa pese panoitwa live ichitaurwa tinenge tichitodzidza zvisinei kuti iwe unoona sei live iyoyo, asi chikuru ndechekuti tinenge tichitodzidza uye tinenge tichitonzwisisa futi mafeelings evamwe. Mumwe munhu haagoni kutaura mafeelings ake uye nemaonero ake asingapopote, mumwe anogona kutaura achipopota, handiti, asi message yake inotosvika kuvanhu. Nekudaro hapana chinenge chakaipa. Handiti zvako Faustina 02, it's okay. We are not advocating for that.
right. Charlotte undiani Faustina atibatawo ari ku YouTube channel kwedu handitika kana Charlotte muvhawa. Some decisions itai muchiconsider vana venyu. Can you imagine baba vako vava nemazamu ndonzwira mwana watete tsitsi, right? Contribution wairi kubva kuna Charlotte handitika kana muchida kuti tishowe ma messages enyu amuri kukanda panapa chamunongoita imimi kuita sei kunyorawo zvinoverengeka handiti kuna anzan, right? Rikatende kuna Shielia ari kukoria kuri bo kuri sei kumba. Let's share tinzwe kuti vamwe vanoti chi. Thank you so much. Tinoda kunzwa kuti vamwe vari kutaurawo kuti kudi handitika rega tionewo zvakare. Hanzi mwana akatadza kuzvigamuchira, he or she will always feel embarrassed every time, especially paanosangana neshamwari dzake. Zvakangooma hazvo. Satanism in disguise, Sodom and Gomora. That's the contribution that's coming from Kudzai Ndlovu. Kudzai atibata ari pa Facebook page pedu handitika tine vari kuona vari pa Facebook page uye zvakare nevari ku YouTube channel kwedu handitika mangwana tichange tichikupai broadcast live from Rewa apo pachange pachichengetwa mwanakomana tapiwa makore akashaya aine makore 7 ekuberekwa mushure mekunge chekwa nebanga nevanofungidzira kuti vakanga vachida vakatora musoro wake nemaprivate parts kuti vashandise semushonga wekuti vaite mari. Kutaura kwatiri kuita izvizvi vamwe vacho vachiri muturongo, nekudaro mwana uyu ave ne7 months asati avigwa. Nyaya ichingotaurwa nezvazvo, asi family yokwamakore yakazopfuurira mberi kuti aiwa regai tichengete mwana. Nhasi uno tichazenge tiinavo kuma4 patichange tichikupai nyaya iyoyi live, uye zvakare mangwana tinenge tichikupaiwo zvakare funeral ichange ichiitirwa kwamurewa. Handikadzokera kumacomments noti ndimi varidzi venyaya. Nhasi uno zvikanzi naPerpetua Chinyane, mwana uyu acharoora, vazukuru vanomuti gogo here kana kuti sekuru. That's the contribution that's coming from Perpetua Chinyane. That's what we are talking about. It doesn't end with the child, as we are seeing from Perpetua Chinyane kuti mwana uyu vazukuru vana vake achavaudza kuti ava ndisekuru here kana kuti ndambuya. Ndo zvatoda kuti tinzwe kuti munotiwo kudi uyu Perpetua apawo pfungwa dzake. Ndo nyaya yatinoda kutaura, kwete kuti tikurudzire kuti tive nehondo musociety. Hatizikurudzira kuti tive nehondo musociety, asi tiri kutarisa generations to come from a decision that was taken by their mother or their father to go through the transgender process. Right, zvikanzi na Shielia kukoria zvikanzi right mukoma tiri kudzidza ndo awareness dzacho. This is what we propagate for, to have this kind of conversation so that we will learn. Kunyarara hakuzi kutaura. Handiti nhasi uno tiri kutaura nyaya yekuti kana munhu achinja kubva kuve munhurume, mwana anomutiwo kudii iye akambenge ari munhukadzi. Ndo nyaya yatiri kutaura nezvayo nhasi uno. Handiti toda kungonzwawo pfungwa dzenyu kuti mwana anotiwo kudii. Saka isusu toda kutiwo mutitaurirewo kuti aiwa imimi muri kufunga sei, pfungwa dzenyu ndedzekuti chi. Kakawanda kamunoti hatina kupiwa mukana wekuti tigone kupa pfungwa dzedu, takupaiwo pfungwa dzenyu. Handitika uyewo zvakare tiri kuti makorokota chikwata cheZimbabwe national team chakakunda chikwata cheBotswana kuti vaende kunext stage mucompetition iyo yakatambirwa nezuro kuBotswana. Uyewo tiri kunzwawo mukuru wekuZIFA achitaura kuti manyepo kuti national team yeZimbabwe yakaenda kuBotswana nebhazi inove statement yakanyorwa nemumwe mutambi akambenge achitambirawo national team, achitaurawo zvekare kuti aiwa national team yedu yakafambiswa nebhazi ichienda kunotamba mutambo wenyika, vari maambassadors vachirepresenta nyika. Hazvina kumira saizvozvo sekutaura kuri kuita mukuru weZIFA kuti vakomana venational team yedu yemuZimbabwe vakaenda nendege kuJoburg. Vaenda nendege kuJoburg vakazoflya kubva kuJoburg vachiendawo zvekare
kunonzi vachiendawo zvekare kuBotswana handiti ndoma zviri kutaurwawo neveku national team yedu. Kana pana neumbowo kuti vakaenda nebhazi wakasununguka kuti uchitauriro takavatovaona isusu tiri muJoburg kana takavaona vari vachicrossa border. Pamakacrossa border from South Africa to Botswana, did you see our national team traveling by bus? Please let us know if you have got pictures. Post them. We can also post them on this platform live on the screen. Let's go back to the comments that are being posted by our viewers from our two platforms that we are broadcasting to right now, which is Facebook and also YouTube. We are able to post your comment on the screen wherever you are commenting from, whether it's you are on YouTube or you are also watching us on our Facebook. Right, adzoka zvekare ndiano Faustina Tusgans anovaudza kuti ndibaba anovaudza kuti ndibaba azvichinje. Ari kupindura zvataurwa paanditi kuti anovaudza kuti chi kana ari kuchikoro azvichinje chinhu because baba vake vava mukadzi. Baba ndibaba mudrezi imomo. Pfungwa dzako dzakanaka Faustina. Tikutiwo kana baba ivo baba vanozobvumawo futi here kuti community apazoita conflict of interest here, nekuti tinoziva kuti vazhinji vavo kana azvipira uye achinzwa kuti iwo munhukadzi asi ari munhurume aine nhengo yemunhurume haachada kuti muti munhurume, nekuti vazhinji tinotoona kuti panotori nenyaya vamwe vachisungwa nemapurisa vapinda mutoilet yevanhukadzi, asi vapindawo imomo vanozoburitsa nhengo yavo vakuzvibatsira. Uyewo zvekare vamwe vanhukadzi vanenge vari mutoilet iyo vanobuda vachimhanya vakasungwa vakawanda. It's not a secret, it's happening in Zimbabwe. So there are so many issues surrounding that, but today we are talking about the rights of the child. Mwana anoti chii kuna baba vakachinja kuve munhukadzi kana kuti akaadoptwa nevarume chete. Anoti amai kunani, baba vanenge varipo asi anoti amai kunani. Zvikanzi Shielia ari kuKorea zvikanzi mwana anotoda counseling kuti anzwisise. Ndo pfungwa dzatiri kuda idzodzo. Handiti because nekufamba kwatiri kuita ikoko mwana anogona kusara asina kumboitwa counseling, but when people like Shielia contribute and others speak to the community, they are also giving us their advice, what they think about the matter, so that mwana haazoramba achipinda nemastress. Anobuildwa resilience yekuti kana akutaurawo nevamwe vana anotaura mwana anogona kungozviita izvozvo kana aenda through counseling. That's the contribution that's coming from one of our viewers who is watching us on our YouTube channel. Handiti ndo zviri kutaurwa izvozvo. Handiti nokudaro ndikatipfuurire mberi nemacomments ari kuuya. Joyce Piri, right, isn't it that name mentioned? I'm not going to put that on the screen. Isn't it that she chose the transgender way before she knew she had a son during her youth? Chave kungobohwa apa ndechekuti anenge ave kuda kuti amai vemwana ava ngaaite mushe ipapo apa ane mukadzi ngaachiita zvekudanana nevarume. That's the contribution. If you want me to post your comment, Joyce, don't put names. Don't put names, please. Thank you so much. It's not only targeting one individual. There are so many who are involved, who have gone through this process. That's why we cannot afford to mention their names, and also to protect the future of the child's rights. Because this discussion will continue to be on Facebook as long as Facebook exists and YouTube. So we cannot continue to mention the names. That's why we are saying, and that's why we said at the beginning of this program, we cannot mention names. If you want us to print, yes, you know, whoever went through it and whoever is involved, but it's not the only one. But what we like about the same person that you are talking about, they have come into the open, and they were the first ones to come in the open, even when they were in Zimbabwe, when it was taboo for anyone to come in the open and say, I am a woman, when we know that they are a man. So we salute that their behavior. We salute whatever they think, whatever they do. We respect their decisions to come into the open. They will come and tell you their past, so they are not shy about it. They will tell you. They will tell you people that they have gone out with. They will tell you. So it's not a secret. We appreciate the name that you have written, because it's one of the entertainers in Zimbabwe, and he is not shy about where she is and where she is coming from. So it's not really an issue with her unless it's an issue with you. Right. Faith Matsika Chitaro. Right. Wongu.
tikati taverenga patisataona kuti pane mazita akaiswa ipapa. Is it printable? Hongu tinoti munhu ngaaite zvaanoda, but zvakada kufanana nekuroora. Unoroora mukadzi waunoda, hongu ndewako, asi mudzimai ndewako nemhuri yese. E.g. pakaita tsaona zvinonzi munhu wekwakati mhuri yekwakati yarasikirwa. Hatiti John arasikirwa ari ega, kureva kuti madecisions ese tisati tatora action, we would consider family background to our topic transgender ichaita affect mwana. Anoti chii kushamwari dzake baba vane mazamu, mwana anoda counseling kuti anzwisise. Saka madecisions haungo mhanye kuita wega, zvinoda kuti uite considerate. That's coming a comment that's coming from Faith Matsika Chitaro. Ari kuonawo ari pa Facebook. There is a comment, you can also read it on yourself. If you have a clean comment like this one that has been posted by Faith Chitaro, we can also post it so that the nation and the community, our viewers, can also read what you are posting, because this is going to stay. The conversation will continue. Right. Tasara pana pane 5 minutes ekuti pedze chirongwa andiri. Right. Tinashe Mugavazi. Murume uyu haadzokere kunzi amai. Murume uyu haadzokere kunzi amai. I'm a bit confused here. Nekuti nyaya iripo ndeyekuti murume akatochinja kubva kuita murume amukadzi yezvinezvi. Saka pamwe statement yako inoita relate to others, uri kupindura vanhu vari pachata kuti murume uyu haadzokere kuita amai. Isusu tatora nezvayo zvekuti mukadzi uyu haadzokere kuita baba, nekuti chinonzi baba pamunhu tinotarisa kuti akazvarwa sei. Chinotaura kuti munhurume kana kuti munhukadzi inhengo iri pamunhu ndo inotaura kuti baba kana kuti amai. Hadzidzi ndebvu, nekuti ndebvu dzinowanikwawo pamunhu wese. Unogona kuwana mukadzi aine ndebvu, unogona kuwana murume asina ndebvu, aine chirebvu chinenge changu, asi hazvisi kureva kuti munhukadzi. Chinotaura kuti munhurume. That's why pachizonzi transgender. Zviri kureva kuti there is a transition and a process that someone is going through an operation to change their gender so that they will now be called the other from the previous, or the one which is the default, which they were born with outside. And to them, their default inside is how they feel. But I'm a woman, even though I've got physical appearances that represent a man. Right. Zvikanzi zvona ndiano Shama chaukura watibata uri paFacebook iwo zvakaoma mufunge kuomesera vanhu vese ko kana birth certificate or passport ichi inochinjwa here. Unochinja uchiti chi watching from Hong Kong, I think. Yes, Hong Kong. Yes, how is Hong Kong today? Shama, kuri sei ku Hong Kong ikoko? Yes, I was in Hong Kong. This is a nice and a beautiful country, Hong Kong. I went past that bridge. I don't know how many kilometers it is. Is it 22 kilometers? You can correct me. As we went into the city of Hong Kong, it's beautiful. It's nice. You can see kuti isusu kuti zosvika pane nyika dzakafanana neHong Kong pakaipa. Kuri sei nhasi uno ku Hong Kong kwakanaka ku Hong Kong. I passed through Hong Kong when I was in transit to China. We had the time to go around Hong Kong. At some point, Ranza Princess Ellen Mwana anotoda kumbogarwa naye pasi kuti anzwisise, because zvakaoma. Ndonyaya yatikutaura naye kuti mwana anoita sei, anoonawo sei. Nyaya yatatikurukura nezvayo ndo nyaya yatatiri kutaura isusu kuti mwana anoti chii, anodaidza baba vake kuti chii, ivo baba vake zvavakachinja kuita munhukadzi. Ndo wanga uri musoro wenyaya nhasi uno. If you want to sponsor this program, you are free to call Robert on this number that is on your screen. If you want to sponsor or to advertise, or if you want to book a live stream, we specialize in live streaming.
corporate events. We've got state-of-the-art equipment that will help us to stream from anywhere in Zimbabwe. More ground, mugomo, as long as by the internet, nema gets. Pari kupinda miss me apa regai nditore miss me tinzwe kuti pfungwa dzavo nhasi uno dzakamirawo seiwo tivapinze muchirongwa. Miss me, thank you so much for joining us this morning. Muri kupi miss me? Ndiri ku-UK. Kuri sei ku-UK? Kuri nani ndindambokomenda izi Nubian Queen. Mambo? Ndambokomenda izi Nubian Queen. Oh, yes, Queen, how are you? Welcome to the program. Thank you, right. That's why we are losing our children in the community and the society to what is happening, unethical events and ethical things. That's why you cannot are confused, mentally disturbed. They are really confused. We don't know what to do. So we need to sit down as a community to try to put correct what is happening. Because right now I think you are confused. Because you come put out koninga kaita so one, koninga kaita say one normal. Yet it's not normal. It's just confusing. Yes, and that's why saka isusu se community. Yeah. That's why Mwana, like what I tell, sorry for mentioning the name. Like this guy, son, and it's obvious you'll get bullied. You'll get bullied in the society. Saka kukura kwake kuchatonetsa, maybe he's not going to get married. Maybe he's going to do some queer things because of the upbringing and the experience which is having in the society. We might accept, someone might accept him, but it's not everyone who is accepting. Yes, saka isusu se society sekutaura kwamaita tinofanira kuita sei kuti tigone kuramba tichidzidzisana nyaya dzakafanana naidzodzo. Yeah, isusu as a society we must come together. Families, society sekudara, families. Like Mambotara, if you marry, you don't marry for yourself, you marry for your family. And we sit together, we respect our uncles, we respect our aunts. Mwana chingeta teenager, oende sokatete kana tukwasekuru, ondorairwa zvinhu zvounhu zvinoitika zvinowanikwa, peer pressure kuti haibatsiri. Kunzi unzi munhu, it's not zvaunoita zviri mukati mako ndo zvinonzi unzi munhu pavanhu. But our children, because they lack that, isusu as the adults, we are partly to be blamed. It's not about zvikuitika, we are partly to be blamed. We must stick kuhunhu hwedu, kutsika dzedu, tisangohakira zvinhu zvokuti mazuva ano chirungu. It's so sad. It's so sad, to be honest. Like kuno kwandogara unoona mwana akazvarwa kuZimbabwe anouya munomu haachatotauri shona, haachatozisadza, haachatodichi. Ukataura naye anoswear zvokuti you get shocked. Anokuudza kuti havasi mai vangu. Isusu maparents we are to blame. Havasi mai vako kuti asei. But anezera namai vako, ndimai vako, mai ndimai, no matter kuti ndimai vanhingiri, but ndimai chete. Tikakura tichiudza vana vedu izvozvo kuti mai ndimai, baba ndimai, no matter kwaunoenda uchifamba mustreet umo, mai vakafanana mai vako ndimai, ndibaba, munhu anoita zvounhu zvakati. It can help the next generation. We must be involved. So isusu as broadcaster Miss Queen tiri kukanganisa here kuti ti provide a platform yakadai so that people can get to share their ideas through this conversation. No, you are not. Hamusiri kukanganisa mukoma, hamusiri kukanganisa zvachose, because doing this you are highlighting my problems are kuwanikwa mu community. Then we come together and my ideas, we share my ideas from my platforms. Some people learn a lot from platforms. We share ideas.
Nigrini raise yamateta, it's a concern actually. If you put something on social media, which means it's a concern. It's not just you are putting something there for entertaining people. It's a concern in a way. That's why you want to put it there. It's a concern. Yes, thank you so much for joining us and your wonderful contribution. Kuyuke muri kuside kupi? Ndiriku Norfolk Mkoma, Norfolk Norwich. Yes, I'm a Bedfordian. Are you in Bedford? Murugu UK right now? No, I'm in Zimbabwe right now, but I'm from Bedford. Okay, that's fine. Okay, thank you, Mkoma. Tobatana Mangwana, you said you'll be live. Yes, Maita, and you, thank you so much. We continue to join us and share this platform with other colleagues in the United Kingdom. We want as many people to discuss their own issues, especially concerning us Zimbabweans. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Miss Queen. That's Miss Queen there who was giving us a contribution to conclude this program that has been brought to you by We Fix, who are our sponsors of this program. We want to give thanks to them. They are into fixing phones. Let me take out that, and also We Fix are the sponsors of this program. If you want to get your phone fixed, if you want to repair any type of a phone, whether it's iPhone, Samsung, any kind of a phone, you can go to We Fix, and let me put their number there where you can contact Simbarashe Tizora on this number 263-772-943-270. If you want your phone to be repaired, they are talking of a new technology which is called nanotech, where they replace or they put something on your screen, not a temper glass, but they can put something on your screen which stays there permanent, other than a temper glass, which at some point wears out and give a bad appearance to your phone. So you can contact them via Simbarashe Tizora on this number that is appearing on your screen. We Fix. They are at the corner of Leopold Takawira in the capital city of Harare, and Jason Moyo in room A6 per ground floor, Muharare, corner Takawira and Jason Moyo. That's where We Fix is situated. Vanotengesa futi ma spare parts emafoni ese nema tablets ese, kana muri kuda kurepair maphones enyu munoenda kwavari vanonokuripera maphones enyu, uyo zvekare vane facility yekuti vanogona kuripeya maphones evanhu vari kunharaunda iri kunze kweHarare, vaya vanoti hatigone kusvika kuHarare, vari kuti you can post via DHL, zvosvika kuno kuHarare, zvogadzirwa zvodzoserwawo zvekare kwamuri, so that vaya vanoti isusu aiwa tiri kuno kwatiri asi hakuna anoripeya maiPhones. No, dambudziko renyu rapera. We are in a global village, and this facility is being brought to you by We Fix telephone, who are specializing in telephone repairs. So please get in touch with them on this number that is on your screen, and their address is at the corner of Takawira and Jason Moyo. That's A6 per ground floor, per white building. Iri papa, iri opposite building, iri paside pe cabs muna Jason Moyo, kana kuti pa opposite Harare municipality, Harare municipality offices aniteka pa townhouse apo ndo panozikanwa nokuti townhouse, toti townhouse muchandiregerera aniteka ndazvitsika rurimi apo opposite pa townhouse, but vari kuna Leopold Takawira, kana kuti pa Knoxzim padhuze nepa adjacent to Knoxzim building. That's where they are. Thank you so much for sponsoring this program. Tiz, we'll come back with another program as well. Then tinotenda zvikuru kwazvo. Next time tinoda kudzidzisawo zvakare kuti kana muchiuya kuzoita contribute via video, munoisa foni yenyu pa landscape, munoenda pama settings, paya pamunoisa light,
kana kuti pamunoisa wifi mukasaipapo pane ka icon kakanzi auto rotate, mukakaklika ikako kanobva kaita auto rotate, then foni yako inobva yaita sezvakaitawo yangu foni, so zvakaita foni yatanga tichitaura naSimba, so that we don't see the black lines on the side of your phone, even if you are on a Zoom meeting, even if you are taking pictures or you are taking videos wherever you are, and you can safely do that, and your video will come out as a wide screen. That's it, is all as it. That is all in one. Pese pauri kutora mavideo papati nefoni yako, tora wakaisa pa landscape, enda pa auto rotate screen inowanika paya paunoisa wifi yako, paunodzima data inowanika, ndo pane page ine ma icons ese iwayo, ma settings iwayo, kuti ukatarisa pakanzi auto rotate screen unokwanisawo zvekare kuti upinde muchirongwa uri pa wide screen, wobva waonekwa zvakanaka usina ma black lines kokupedzisira. We are talking technology and teaching technology as we discuss our own issues. Mangwana tinenge tiri kwa Murewa kuchanga kuchichengetwa mwanakomana tapiwa makore uyo akashaya muna September gore rakapera, zvakatora nguva 7 months kuti avigwe nekuda kwekuti musoro wake nanhasi hausati wawanikwa. Umwe wakawanikwa mazuva akapondwa wakarambwa mazuva ekutanga achinzi ndo munhu ane makore 14, asi nekufamba kwenguva takazoonawo isusu zvakunzi neve DNA iwoyo musoro wache iwoyo wanga uchinzi ndo munhu ane 14 years ndiwo aketapiwa, mabereki vake havana kuzvigamuchira, uye vakapuwa ruremekedzo rokutiwo vapuwe state assisted funeral, havana kuzvigamuchirawo vachitsutsumwa kuti ko imi zvamava kuti muda kuti pa state assisted funeral, ko pataida mari yema-DNA maamuri kupi, pataida kufambira nyaya iyi maamuri kupi, uye nyaya iri kunyanya kuvarwadza vari kutiwo you cannot assist us before you send to prison the perpetrators of this crime who are in remand as we speak. So vari kutsutsumwa nenyaya iyoyo. Tinoziva tafadzwa Shamba akasungwa nekuda kwenyaya iyoyi, uyo zvekare tapiwa makore senior arimo muTrongo akasungwa nekuda kwenyaya iyoyo zvekare, koitawo Thanks makore akambosungwa naMailesi vachizoreleaswawo zvavo handitika. So mangwana tinenge tiri kwaMurewa tichibroadcasta live pa Facebook page, pa YouTube channel pedu. Saka like our YouTube channel, you just search Sly Media TV. This live broadcast has been brought to you by We Fix, and I am your host Sylvester Tapfumane. The last message I would read is coming from Shama Chauruka before I go out. Zvinhu izvi zviri spiritual, zvinoda kuzvifambira tisati tabvumira hama yedu kuita izvozvo, kutsvaga vemachechi o chivanhu kuti vaone kuti kana zviri zvemweya yetsvina robviswa dhimoni racho. That's the contribution that is coming from Shama Chauruka. I would like to take this opportunity to thank you all for coming to this live broadcast. I have to end it right now. We'll continue to bring you many conversations. That's why we encourage you to like our Facebook channel and also subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless you. Have a nice Friday. We look forward to the weekend. Continue to support our broadcast. If you want to advertise, if you want to sponsor, if you want to just to give us, to donate something so that we continue to buy state-of-the-art equipment and continue to be relevant broadcasters moving with the technology, you can safely do that. Thank you so much for joining.